Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba wa zungu andetenda katumwa ni murume wangu ndesho muudza ndikwenda kwakati totoenda tese zungu vakana murume wangu asipaito yakuma zungu vaito yaramba gore muchidanana mwombo besides kuraramese chinoratidza kuti munodanana chii dai musina hini kuraramese chinotipa rwendo rwokuti maidanana chii mune foni namba dzavo munadzo namba dzavanhu hamuna kumbira mafonerano ndandiudza ndifana nebhozi iriyo vangu vasina foni maiudzana chirudzii kuti tisanganei taitoonana bhozi tiri musame village atomboita jerese tisina kusangana tisina kuonana saka umudzwa mudhara chipfikisa ipapo oda nyai yekamutombo muvillage mushomonge zvatinangura baba vasokurira kwaita voenda kunozvitara kuna sekuru vavo inini tikaenda zveshuwa amai avakachena vachiramba nyaya iyi vakataura kuti iye zvinasi handina kurara baba vari kunditi amai vako vari kuziva kuda nangu kurena natishuti kurazokadziswa chifambichi naamai nini vavo saka taenda kuna baba vacho iwe urukudziwe zvikuudise munyaya yati mukararamese chakadanana chakaperi nyaya dzakawanda uri nyaya yakachena wakaona mukadzi akubobodzera kuti ndini shokwanishowa ndakarara newe kasikaverengeke mukadzi haakazvifumuri pamberi pochena chauro chakadai kuti zvino kuti ndini ndinorariwa ndakuchikumbira kuti achindipofurukira zveshuwa ndekurara newe saka iwe shamwari zisati sikuda kutambisira inini hangu kana baba vachiramba kuti inini havana kurara nendo kuna kukudze zvavari baba vane tambo iri muchiuno mavo neminamato handichazoti ne but shinda dzakasangana sangana handichazoti vana vekanti vakaidimbura ende uyezve vakachecheudzwa kuti ukachecheu fanisa munhu kuti zvese zvinobuda izvozvo shamari ndatarisa munhu zvakutsanangurwa namai kuti anotambo muchiuno here akachecheudziwa here nhengo yake ndamutarisa But nasanga kama sina tambo ya chawe hii kama ndio ngaka guys chipa chakamirira vape judgment vakapedzera kuuya pachikoro pedu nini grade 7 vakandikapedzera kwavo ende nini ndikasiya chikoro nechifom 2 pakaitika lockdown ndikandikasiya kuenda kuchikoro baba vazvo kuti vakachitadza chikoro ndichiona ndichisiya zvinhu zvese zvamautara zvikatanga kuti sekere dzakawanda kuda chii mombe ngani angaita da mombe 5
Chakamera kudzisa mutombo kuti akapana mhosva anofanira kubhadhara mombe 5 uyezve futi aina kumba memunhu. Saka mombe idzodzo pamombe imwe chete $300 yes. Alifanya kutozvitaura mukupara mhosva.